Ai, akatimborana shupa na. Tokurumidza kupedza. Right, vazukuru vasekuru Saint, maswera sei kwamuri? Can you please confirm kuti muri kundinzwa here? Just confirm kuti ndiri kunzwika here. Ndokumbira kumongonyora kuti muri kundinzwa here. Maswera sei kwamuri? Maswera sei kumativi mana epasi rese? Ndiri kunzwika here zvanaka? All right, thank you very much for confirming. Yeah? Right, tanga kusvika ndiani handina seimo musapukira. Waswera sei zvako muzukuru wangu zvodidi? Waswera sei kwauri? Qinisosu woshanti zvokudidi muzukuru? Asi waita wechitokusvika wachirova chirungu. Rwarashe chinyanga zviri kudii muzukuru? Waswera sei? Kuri sei kwauri? Kuno kuri bo. Right, nuka. Muri sei madzishe maswera boy. Zviri kudii kwamuri? Rodzi Mugumira zviri kudii muzukuru mukuru? Kuri sei kwauri? SA kwakanaka zvako. Right, Tozi zviri kudii Tozi Lungu? Waswera sei muzukuru wangu? Vaswera sei vamwe ikweyo? Petita ndi zviri kudii muzukuru? Waswera sei? Okay, thank you very much nekukonfirma kuti ndiri kunzwika. Thank you so much. Thank you vazukuru. Ngatingoshare link redu, handiti ngatingoshare link redu. Vamwe vanoda kuti titovaudza kutoti tatanga chiuyai. Handiti? So, tinotongoita sokudaro tobva tangovainfomawo vamwe. Handiti? Tivainfome vamwe. Takutanga pana. Nhasi hatisi kuita nguva yakareba, tiri kuita show ye less than 1 hour. Handiti seweekend, so timbowana nguva yekuzorora. Handiti? Nhasi tiri kuita maminutes mashoma. Hatisi kuda kupedza nguva yakawandisa. So ngatingoshare. Let's share our streaming. Sezvatinongoita, handiti? Let's just share our live stream nevamwewo. Ngatingoshare streaming yedu kune vamwe. Tinvaitewo vamwe, handiti? Ngatingoshare streaming yedu kune vamwe. Ndozvandiri kutoitawo panapa. Ndakutoshare. Tongoshare, tongokandawo link kune mamwewo maplatform. Vamwewo vauye. Chero vakazouya havo tapamberi, it's okay. Okay.
share link handiti tinongoshare link nevamwe. Go share nevamwe. Let's just share our link. All right. Kusite kwangu ndofunga zvaita. Kusite kwangu zvine zvaita ndinenge ndazama. Right. Pakanaka. All right, thank you. Qiniso mzukuru wangu maziso angu anorwadza mazuva ano. Hamene kuti chii? Ne maziso ari kurwadza, hamene kuti chii? Hazvitondishungurudza. Maziso ari kurwadza. Pamwe akuda kuti timbopfeka magirazi. Ndambopfeka magirazi for almost 10 years. Pfeka maspectacles. So, handisi kuda kudzokera ikoko. Handiti mungonamatira sekuru kuti ndipore. Zviri kudidi mzukuru wangu, one side world. Alright, yes, tatotanga mzukuru, tatotanga Plexi, Esnat, Banyai, thanks very much for coming. Yes, right, vazukuru nhasi tiri kuda kumbotaura panyaya dzebonde, handiti so kana une vana padhuze tinokumbira kuti unge uri unombosudurutsa vana because pana patinozvidana nemazita, handiti tinodana nyaya dzachona nemazita, handiti so ndinokumbira kuti kana muine vanyarikani futi taramukai, handiti musaone nevanyarikani. Toda kuti timbotaura nyaya dzepabonde kuti chii chiri kusakisa kuti bonde redu risafambe zvakanaka, handiti nhasi tombotaura futi mombotiudza kuti mastairi anoitwa pabonde achona ndeapi, mastyles anokurudzirwa, munokurudzirawo imimi pakuita kwamunoita bonde renyu ndeapi, handiti mumbotiudzawo zvinyowani. Vamwe vana vachida kutoziva kuti zvinyowani ndezvipi, handiti. So what I'm going to do, channel ino haisi yangu, ndimi waridzi wechannel, handiti so ndakukuisirai link varidzi vebasa kuti muuye tizokurukura, muuye tizokurukura. Sasekuru ndinoparura zvangu nyaya yachona, handiti ndinoiparura nyaya yachona. Takadiscover kuti zoni bonde rinoita kuti imba imire, rine percentage yakakura rinoita kuti imba imire kana kuti iputsike kana risingaitwe zvakanaka, handiti bonde kana risiri kufamba zvakanaka mumba zvinokonzeresa kuti imba yedu isamire zvakanaka. Ndosaka muchiona sekuru varipo pakutaura nyaya dzebonde zvakanyanya. Why? Nekuti ndakadiscover kuti zvoni especially kudivi remadzimai, madzimai haagone kunge ari anoudza murume kuti shamwarika hausi kugona pabonde apa, zvinhu hazvisi kundifambira zvakanaka. In fact, a lot of ladies, they end up faking orgasm. A lot of ladies vanopesa vakufeka kunakirwa, iye asiri kunakirwa newe zvake, pfungwa dzake dziritori kumwe. Ukatoona ukatoita laki anenge achitofunga umwe murume kuti anakirwe, handiti unenge watoita laki, but vazhinji havadaro. Vazhinji anenge achitokutuka nechemumwoyo kutoti
ari kuitei iyo, hapana zviri kuitwa. Handiti iwe uchifunga kuti uri kurova basa sebasa izvo, hapana zvaunenge uchiita muzukuru. Handiti so ndo zvatinoda kuti tinge tiri tinogadzirisa. Ndofunga kumashure uko takambodzidzisana tikati aiwa kamukadzi anoda kuti agara ari anofadzwa, kwete mukadzi chete, kana murume chaiye chaiye, kuti mumbazoite right kuti nhengo imire. Handiti kuti mbolipopu imirewo kamuzukuru zvakanaka. Zvinoda kuti tinge tiri tinofadzana, kufadzana. Handiti fadzanai vazukuru, kuti iwewo ufarewo. Handiti zvakanaka izvozvo, tinosacrificeawo mumarelationships umu. Handiti so ndo nyaya dzatoda kuti tinge tiri tinotaura kuti ndezvipi zvinokanganisa bonde redu number 1, zvinokonzeresa kuti bonde redu risafambe zvakanaka. Nhasi toda kumbotaura futi nezvemastyle. Handiti kune mastyle tangojaira chegotsi, vazhinji vanongorohwa chegotsi. Takanzwa vamwe vazukuru vangu vakuchema kuti mukadzi wangu anoramba kuti aitewo ndimboita nekumashure, hanzi anonditi handisi hure. Ko iro kuiswa nekumashure vazukuru ndo kureva kuti wavegova hure here? Aiwa, iwewe ndio unenge uri hure rake. Zvakaitei kuti uite hure remurume wako? Takadiscover kuti varume ava vamunoona vangakunyeperei ungati asingazvide zvevakadzi vanoita ngati zvechijokijoki. So aiwa, varume ndo zvavanotoda izvozvo vazukuru, manzwa. Ndo zvavanotoda. Ndosaka muchiona kuti anobuda achizoenda kunze unotsvaga vanenge vakapfeka zvimabhamushoti, vanenge vakapfeka mamini, nenyaya yekuti zoni ndo zvavanonakidzwa nazvo izvozvo. Handiti so kana newewo munhukadzi mumba unofanira kunge une tunhu twako. Handiti uziva kuti kana takuenda kubedroom hauendi wakangopfeka mugubhuru wedress muzukuru, haritenderwe mugubhuru redress. Unoenda wakagadzirira kuziva kuti kuimba yatakupinda uku imba yemafaro. Handiti imba yekufara. So unotenderwa kuti unge uri unoenda wakatogadzirira. Handiti so uyai titaura vazukuru, uyai titaure nyaya dzachona tidzigadzirise. Right, nuka. Sekuru maswera sei? Hello mzukuru. Ya maswera. Waswera sei mwana wanzvadzi yangu? Aiwa zvetaswera bo sekuru, tauya kainini moziyo ndiri wekufana ndirimo ndichimirira unozouya. Aiwa, iwe ndo unozwa kuti ukatoshayikwa pashow basa harifambi. Saka tinofana tirimo muchiti makati mangwana bwa mune kadhemo kamuda kuti tirambichana, tatouya kuti ndikaitwe ndiri padhuze. Kachabude rekadhemo, maziso ari kurema muzukuru, maziso arwadza. Mukapedza zuro nezuro makangopedza mukati dhemo haine bhodhi yese, pane painongotangira ichiperera ipapo. Ipapo hausi kureva nhema zvako, ndo chokwadi. Asi katoda kuti timboona kuti ndezvipi zviri kuita kuti zvamuri kutowo inini vana mai apa vanenge vari kuti tena off. Ana mai vari kuita kuti nhengo dzedu dzimboita sedzinozeza kusimuka. Ya ini nango handina chokwadi chaicho, handina nyaya yekuti point yekuti ndinganyatsotaura chaiyo nekuti handina experience nazvo, basa kuti ndichitoriwo ndiri ndega. Alright. Asi tinonzwa vamwe vedu vachiti vana mai umo vari kutotiisira makalenda mumba pasi pemubhedha. Alright. Saka unonge uchinzi kana 7 days zisati dzapera hapana, kana 2 weeks zisati dzapera hakuna. Kutonyorerwa kutonzi wewe duty hapana, ririko next week. Ya tongonzwa vamwe vachidaro bozi sasati tamo mazviri. Alright, rega tinzwe muzukuru wangu achangopinda. Zviri kudii? Hello Leo.
Master. Hello, Master. Alright, ameno chichaitika ipo paya apa. Try kudzoka futi muzukuru. Try kudzoka. Ndakamboinzwa futi nyaya iyoyo yekuti asi zvine zvichifamba sei because kana vachinakirwa chaizvo chaizvoka zvinhu zviya zvina timetable zvinoitika anytime. Zvikada kutoita manyawi zvinotowanzoda kutoitika kunyangwe pane vaenzi. Ya sekuonawo kwangu hangu nekufunga ukaona munhu osvika pakudaro anenge aine nyaya yaanenge akaisa mumwoyo yaasingadi yaasingadi kukuudza yauri kumuitira yakashata iwewe. Alright. Kurova kuti zvoni pane mpando rine inyaya dzinotena vanhu off. Hello? Network. Ameno chicha kuitika nenetwork. Network yako muzukuru. Okay. Yedo. Alright, yes. Ndakunzi. Ndikati chinechi chiitika mumba kana musina communication munogona kutadza kuwirirana nokuti mafungiro enyu anonga asiri mune musiri kufunga zvakafanana asi mukafunga zvakafanana zvinhu zvenyu zvinofambirana ende munoudzana kuti baba pindai makadai rodhi yamakutora isiyo. Alright. Rega timbonzwa muzukuru wangu achangopinda. Tinogamuchira kuchirongwa. Sekuru maswera sei? Mwene wacho. Waswera sei muzukuru wangu? Ndiripo. Taswera zvakanaka, waswera sei mwene wangu zvatema? Handiti? Yeah. Kuri sei kwauri? Kwandiri kuri bo sekuru. Wait. Ini ndanga nchida kuti ndanga nchida kupindura ndikuda kupindura pari kutaurwa nehanzvadzi yangu iyo pekuti zvonizo vana baba vari kutaura kuti vari kuisirwa makalenda mudzimba umo. Chinoita ini nayi ndinofunga kuti chinoita kuti vanhu vazoisirwa makalenda mudzimba umo inyaya ye-communication 1. 2 kamuitirwo kazvinoitwa. I think kuti ndo kanozoita kuti vakadzi vakawanda vazopedzisira vanzwa kungofinhikana nemunhu kana kungodhiniwa nemunhu because zvakafanana nenyaya yamakambotaura sekuru yekuti zvonizo communication kana munhu uri kubasa muchitaurirana muchiita sei pamunozoigirana tumachocolate paipai and stuff but kana munhu ari kubasa akakusendera message yekuti ndasuwa ndikunzoda kukwira sekuru that will turn off mukadzi zvekutoti anobva atonzokusvotwa newe. Ini ndinofunga kuti ndongofunga kuti kana munhu akandiudza kuti ndoda kukwira zvinobva zvangonditena off. Hausi kunyepa ipapo. Ndakanzwa vazukuru vangu vakawanda havadi munhu haafaniri kungoratidza kuti ari kuda kungovata newe chete. Izvozvo zvinotena munhu off. Unobva wafila hanzi nevakadzi ava muzukuru wangu nuka vanoti zvoni ukamuratidza kuti woda kungomukwira ka she feels like woda kungomuita ungati just a sex object. Exactly. Urikuona of which mukadzi ka ichitoratidza kutoti zvekukukwira ka zvinongozoitika but ini ndinokuda zvekuti nyange pasina bonde ka iwe ndinokuda. I still love you. Kudiwa chaiko. Then also chimwe chinhu chinozoita kuti vamwe vanhu vazoisirwa makalenda ndoda kutoti ndiudza hanzvadzi yangu iyi sinzi ari munhu asati apinda mazviri zvino nyaya yekuti kamubatirwo kanoitwa vakadzi
mudzimba panongangwe ngoti sadza rinongopakurwa ubva ungonzi iro idya harinake sekuru. Nyaya yepassword yeya vaudze ana musoro bhangu ava password sekuru yakakosha. Ndofunga tichatombozoramba tichisimbisa nyaya iyoye because ndiri kuona kuti vanhu vari kurasika papassword. Communication, nyaya yecommunication. Communication ndiri kuona kunge iri kuleka zvakanyanya of which isusu vanhukadzi unenge wakutya kuti ukataura kuti aiwa zvisiri izvo unenge wakutya kuti unonzi izvo nizvo wakazvizira kupi kana kunzi uri pambi izvozvo manje ndokuva musoro bhangu kwachona. Yesi pati rega timbogamuchira pati apinda. Sekuru baswera sei? Ndaswera muzukuru wangu, waswera sei? Baswera vamwe vese baswera sei? Hello sis Pati, how are you? Iripo zvangu is Peshi not Pati. Oh, Peshi. Peshi. Patience, yes. Yes. Isusu tiri right patience. Enzo wakanyaya iri kutaurwa panapa ka. Nyaya yekunzi mimi tinoti madzimai hamudi kuudzwa kunzi bebi nhasi ndoda kukukwira zvisingaite, nhasi unotiza imba yachona nekunakirwa ndakukwira. Hanzi zvinokutenai off. Sometimes zvinokutena off, but sometimes zvakuenderana nekuti munonzwanana sei. Kana zviri zviya zvokuti munhu ari kungotaimira kungoti ari kungoda makumbo chete, ipapo manje hazvizonakidze, zvinoda mese muchida. Like vakadzi ka, it's not like tinonzwa mafeelings every day. Ndakanzwa hangu most of the ladies hatinzwi mafeeling like every day, tasiyana nemunhurume. Saka mostly just after uchibva kuperiod, that's when patinenge tichinzwa mafeelings zvakanyanya nditi. Pamwe pese apa kwete kuti unonyima murume, no, but it's not like hazvizonyanyonakidze like every day. All right. Get it? So yes. So uri kuti zvoni kana communication yenyu yagara yakanaka nechekare, it's okay. Anogona kuudza ake kuti bebi nhasi ndoda kuunyisa nayo. Kana zvakuenderana necommunication yenyu, because mumwe munhu anongokuudza kudaro, pamwe futi maitiro acho akuzviita hazvinakidze. But kana communication yenyu iri bho, muchinyatsoudzana kuti nhasi toda kudai handiti. Like mukadzi haukwanisi kuudza murume kuti nhasi ndiri kunzwa kuda zvisingaite, ukasire kuuya kumba nhasi ndiri kunzwa kuda zvisingaite, maona manje. Haugone kumuudza nei? Ndimbobvunza ipapo, hamugone kutaura nei? You can. It depends nemunhu. You can, but unogona kuudza munhu wekuti anotogona kukumudhurira kuti shuwa munhu akutoda akatondimirira kuti ndirare naye. Saka it depends nemunhu unenge uinaye. I think so. I think ndopai patiri kutaura kuti nyaya yecommunication yakakosha, kuziva munhu wako. I think zvemarelationship zvinongoda vanhu vanongoclicka, so vanhu vanongonzwanana, because inini I feel like kana ndichinzwa kuda I have kukuudza kuti ndiri kunzwa kuda, naiye wanofanirwa kundiudza. But I think mataurikiro acho azvinozoita ndo anozosiyana. Alright. Let's say munhu wako ari short tempered handiti, wekuti unogona kumuudza kuti inini ukanyatsondibata apa ndinonyatsonzwa bho, then munhu obva atokutsamwira like wamushora kuti hausi kuziva zvandiri kuda, hauzive basa rako. It's not like ndine ndakushora nditi, but ndine ndichikuudza zvandinoda nditi. Saka kune vamwe vanhu vari short tempered, yekuti unotomuudzawo bho kuti ona mabatiro uri kundiita zvekutondirwadza zvikundinakidza, ende apo munhu uyoyo akutotsamwa. Saka zvinhu zvakangooma, zvinoda vanhu vanoklika like zvinotaurwa nasisao. Kana muchinyatsoklika, yes,
Alright, rega tinzwe muzukuru wangu achangopinda ndo vanhurume vachona. Yes muzukuru. Hello muzukuru achangopinda. Master. Ameno chiri kuitika nenhingi neline rako muzukuru. Ngatiite tikubvise, ngatikuredu marangi. Aikoni. Ishe. Right, handei nayo. Ya, zviri kutaurwa na sisi vangu avo ndiri kunyatsa kuzviziva ende ndiri kuzvibata. Alright. Asi ko tisingatarisi side one, ko ivo vakadzi havanawo here pati yavanofanirwa kuplayawo inoita kuti baba vanzwewo kuti tiri pamwepo? Ndoya yedressing chaiyayi. Kana ndikapfekawo zvinoita kuti zvinoattractawo ka iwo uchiratidzawo kuti waattractwa. Kwete kundiuya uchindibvunza kuti ndochicho chisinotorwa nemukadzi isu. Ipapo ndofunga varumeka ndo patiri kunge tiri kusarira ipapo. Tiri kusarira zvishoma pekuti vakadzi vanozama. Pamwe pacho vakadzi bhozi ini sasekuru ndinombodana mumagrupu akasiyana siyana. Ndomboinvitwa kumawhatsapp group emadzimai chete. Nyaya dzachona dzavanenge vachitaura vakadzi vanozama. They try kutombotiwo aiwa ende vanodzidzisana. Dzese idzi dzandogara ndichingotaura kuti vahure remurume wako ka vanotombozvizama, but vamwe varume ndo vanobva kuti iwe wakazvidzidziswa kupi izvo? Zvangofanira kuti nhasi ukasvika kumba ka ona mukadzi akapfeka kamini oda kuita zvese zvekukupushira pamubhedha achikumodhelera obva ada kuita blow job. Umwe murume anovira nehasha kutoda kutonodanana tete akutohura. Aiwa ari kuspaisa. Munhu anotorohwa sekuru. Inini ndofanira kutaura nyaya dzakaitika kwandiri. Sekuru inini ndakatomborohwa kunzi wakapfeka bhurugwa reredhi wariwana kupi. Apa ndatosvikirira kutokwereta kuti ndichafadzawo murume wangu. Kwakutokiwa kunzi bhurugwa reredhi wariwana kupi. Yei! Ezo kuti iwewo wanga uchimuudza ikoone kusaziva vazukuru maiziva kuti mabhurugwa nemakala awo anenge ane message. Vazukuru vangu iwe handidi hangu kuomesera but ndogona kubvunza marangi kuti unoiziva here kuti zoni mabhurugwa nemakala ukaona kwapfekwa reredhi rinenge rine zvariri kureva, ukaona kwapfekwa rewhite pane zvine zvichitaurwa, munoiziva here izvo? Marange? Hello. Wazvinzwa here zvandabvunza? Ya, zvamabvunza ndazvinzwa but sekuti tinenge tisatamazviri tee tisinganyatsokuziva kuti zvinorevei, asi kuzvinzwa zvichitaurwa tozvinzwa here. Mabhurugwa iwaya nemakalaro seiro reredhi ka ukaona wakapfekerwa bhurugwa reredhi musiwo mukadzi anenge achitokudza kuti hatisi kurara. Ende vakadzika kuvarume vanotoziva chaizvo ka usapfekere redhi kana uchingoda kungoita 1 round nekurara. Because ndikangoona bhurugwa reredhi chete ka ndinobva ndatoziva kuti nhasi hatirare. Unenge watondi isignal yaunenge watondipa izvo. Ende wakandipfekera rewhite ka ndine ndichiziva kuti uri kuda 1 round, but 1 round rachona ka unenge uchida rakareba, damba refu, kwete rekutamba riya rekuti kana zvikagoneka ka tinogona kutongorara, tinogona kungoti tingopedza kutunda ka totorara umwe irimu inongovata irimu. Manyara hamuzive guys. Vakuda kuisiya imo but vasina kugona kuishandisa basa rayo, ndo problem yevakomana.
vanoda kuisiya irimo apa munhu anenge aita hwejongwe haana kugona kushandisa chinhu basa racho oti ngachitigara chirimo. Aiwa, kana chisina kushanda basa achigaremo achivatemo. Hanzi muri kudziya ngachigare chirimo, but ini ndiri kutonyatsa kuti blaza vari kudziya kuita nezviita izvi. Chisina kubata basa. Patience, uri kutiwo kudii? Aiwa, ipapo ndiri kusigirana nasista vari kutaura. Because unoona unotonzwa munhu achitoti nhasi ndoda kunyatsokugadzirira saizi, chiriona munhu anongoita 2 minutes obva ati fototo zvake katorara zvako, hapana kana basa raitwa kana apa munhu anenge achinesa achiti nhasi ndoita kasina kubika bhebhi, ndiri kuuya ichisvika kumba kwacho kudai 2 minutes munhu flat kuchabvunza inini ndoita sei zvandisina kuguta, utoudzwa kunzi havachatombogone kana kumuka izvezvi. Alright. Ndabvunzwa hanzi nemuzukuru wangu ari panapa, hanzi kopeni reblack rinorevei. Alright, rega ndikudzai makala vazukuru. Makala handini sekuru venyu kana ndotopota ndichikuudzai. Ukaona mukadzi auya akakupfekera underwear rered, chitozwa kutoti musiwo vari kuti hatisi kuda kurara baba mwana. Nhasi ndinoda kuti mundiroi kana mukakwanisa 7 zvichienda mberi maraundi ndiri ready. Ukaona apfekawo rewhite anenge achiita iwa ndiri kuda zveri romantic, asi unondirova 1 damba refu, 1 short but very strong one. Unondirova damba refu tobva tarara, but pakurara pachona unorara irimo. Ukaona urapfekwa reblack rinorova kuti baba mwana kandoda kukwirwa zvine kahurafu mukati. Vazukuru vangu vasikana muri munomu, iripo here time yekuti unomboda kukwirwa zviri rafu mutani? Handidi. Yeah. I feel like iripo sekuru time yaunotombofila kuzwa that feeling yekuti ungonzwa kuda karafu so kangori nechirobhari mukati so kunge wabiwa so. Yes. Kekuita ungati munhu ari kukubata chibharo so. Iwo wotonakirwa zvisingaite. Uri kumanikidzwa but iwo unenge uchitoda. Uchitonatsotobva wototi ndiri kuda. Zvichitokunakira. Zvisingaite. Yeah, I feel so ndo black ndo paunopfekerwa bhurugwa reblack. Ukaona mudzimai akupfekera bhurugwa reblack iro zoti ari kungoti shamwari chimbondibata zvinechi ndiritori ready. Kana zveromance usainya wanze zvakanyanya, mukadzi akakupfekera bhurugwa reblack ari kuti romance usaiwanze, ndiritori ready kwakatotota. Iwe bata mushini zvekarafu zviya. But I think kuti zvinenge zvakudhipenda futi sekuru nekuti mumba macho makala zacho ari kuzivikanwa. Ndo pandiri kuti chikoro ndo chishoma. Sepo panapa ndiriona kutoti vazukuru vangu vazhinji havazvizivi. Nyorai kumacomments vazukuru, taurai neni kumacomments kana muchizviziva zvandiri kutaura zvika, ndinyorerei kumacomments. Chefman. Chefman, muzukuru wacho akungopinda. Uri kundinzwa here? Ndiri kunzwika? Ya, muri kunzwika sekuru. Mheno zviri kuitika nemuzukuru wangu achangopinda. Network yake. Try kupinda futi muzukuru. Try to come back again. Ini ndofunga kuti vakomana ava ndai muchienderera mberi nekuvadzidza nyaya yeutsanana. Because one chinhu chinonzi mazino sekuru chinoita kuti mukadzi achene ofa. Kana mukomana akatadza kunyatsobata mukanwa make zvakanaka, kunyanya rurimi,
1. Yes. 2 pakuenda kuti vaudzewo vakomana vavo kuti ngavangoitawo sezvatinoita isusu vakadzi nevamwewo futi vakadzi futi kana ngatiendei kutoileti kwedu time yatiri kuenda kunogeza usati wageza ibva wapinda mutoileti wobva wageza akawanda. Yes. Nenhauye pakuzotsvaira pakutsvaira pakushandisa toilet paper nevakadziwo futi kamushandisiro katinozorita toilet paper ari panhu kutsvaira risika kumberi rinofanwa kutsvaira richidzokera kumashure because pakuzouya kumberi apa manje apa kapa hazvizofambi zvakanaka kumabhora uku nekuma rinobva ranamire. So unoona kuti inini kwandakazogara manje ka ini handichatogone tine mutoilet munenge mune twisipo munenge mune kapaipi kakatogadzirwa nzira yekutoti uchingopedza kuita tsvina chete unobva watotora sipo wobva watogeza kumashure kuya uchangopedza kubvisa tsvina kushandisa tishu wobva watogeza nemvura chaizvo kutonatso kusuka. I think zvikadaro zvinofamba sekuru because inini sekuru munhu akandiudza kuti ari kuenda kunomama that will tell me off panguva iyi akangondiudza kana neni mukadzi ende varipo wambo rega timbogamuchira muzukuru wangu achangopinda uri sei Chapman wakundizwa wakunzwa here muzukuru haasi kunzwa right. Inini wakamboona kuti pano vakadzi vanotenda vanhurume ofu anoti patime yamune makuru uda kukwirana ndopanoti bhebhi ndiri kunzwa tsvina rega ndimboenda kutoilet hazvichaurwe zo ai bhebhi ndiri kunzwa tsvina ndoda kumboenda kunoita tsvina ndodzoka ukangodaro cheteka ukangodaro ngirinika ndinobva ndatopfeka mapijama angu unotodzoka ndatovata kutofa nehope kunoita weti seku aiwa weti inonzwisisika kunomama weti iritori bho mukadzi anofanira kutonoita weti ukanzwa mukadzi anonokuitira weti imamuzizero kuti ukanoita weti paunodzoka unenge wakunatsonzwa moto. But pane vamwe varumewo vanoti ukangoti uda kuita weti maakuda kuti anzonotondichena off. Alright, zvinoitika iwe chirega iwe alright ukaona mumwe wako akudza kudaroka iwewe chirega kana makuenda kubedroom maimwanaka garai maenda kutoilet unoita weti every night musati mapinda mubedroom ka tangaiwo mapinda chi kuitira kuti kana zvakuda kungoitika kaimi mune muri ready. Vamwe vanenge vasingatonoite weti vamwe vanenge vasinganoite weti vamwe vanenge vachitozototi indiri janki kupasi uku kuda kutonogeza ndopaipaipatirikusvika kutoti kwaiye munhu anegeze ngaasvikirwa asina kugeza sei kuzosvika nguva yebonde asati ageza avanhu ndozvinotondi utsanana ndofunga tofanira kutombopinda chikoro cheutsanana especially nyaya yekukwesha mazino kwesha rurimi vanhurume nevanhukadzi tese tinoziva kuti pakukwesha mazino paipai rurimi chairwo runochengeta tsvina tangi ndo rinonhuhwa zoti nyange ukakwesha mazino ukaita sei ukasakwesha rurimi rwako zvakasimba hauna zvaunenge uchiita. Hello, mzukuru wangu achapinda. Hello, Sekuru Sent. Yes, uri sei mzukuru? Ndinofara Ivan Chota. Ivan. Ya, takubata chirongwa ya. Mushe, vakazowana stamete revazukuru kumbosuka mudumbu. Oh ya, wabouya nemwe nyaya yakanaka. Stameta
vanenge vakaiwana vanozombodzvoka. Unovaziva vanhu vachona vakangowana zvavanenge vawana vanobva vatorwa pasi. Ndakatokanganwa kutaura negavakava musi iwoyo. Gavakava rakawandisa. Gavakava ndo rimwe futi isusu tinotoita kudya chaiko chaiko. Tameta inoita basa rei. Tameta tinokurudzira kusuka. Tindura henyu mukoma. Tindura Sekuru. Pindura muzukuru. Tinotoda kuti upindure wewe kuitira kuti zviradze. Stameta inobatsira kugeza system. Inoshanda se ma-antibiotics asi stameta ma-herbs edu echivanhu kunyanya vari kuno kuSouth Africa. Iguchu. Ndo guchu racho nero. So kana kune vari kumusha vanhurume musatete kudya gavakava chairo chairo. Mukaona zvimwe rimwe richinetsa kudya rakadaro munoroomesa kuriita powder chaiyo. My herbs. Right. Tichipfuurira mberi zvedu. Muzukuru wangu uri pai? Ndiri kubasa. Ya, ndiri pabasa. Ndatokunzwa kuti wakawanda pakona. Alright. Saka ndoda kuti uiteka. Paunenge usiri kutaura ita uchidzima mic yako handiti. Alright. Yes, paunenge usiri kutaura. Alright. Ndiana mudo. Right. So tanga tichitaura nyaya yeutsanana wazukuru. Nyaya futi yekuti kana wakuda kuita bonde ka musaite zvinhu zvinotena umwe wako ofu. Chimwe chazvataurwa kanyaya yekutaura kuti ndoda kunomama, aiwa utaura kuti ndoda kunomama, dodiro kana iwewe wega rinotokutena ofu, iwewe wega uda kutonoriita. Pauchatanga wada unosundana neduzvi mutoilet wega iwewe uri kutonorisunda unototeneka ofu handiti. So ndopatiri kuti ngarivewo netimetable. Seni sekuru venyu ka, I'm very disciplined. Makuseni pandinomuka ndichienda kubasa, pandinonogeza bhodhi yangu ndakaitraina, ndatori nemakore ndichidaro. Bhodhi yangu is well trained to an extent yekuti ndinotomuka ndichitorinzwa, ndobva ndariita handiti. Ndikariita ndobva ndageza, ndobva ndaswera zvakanaka. Ko rinoitwa ka5 here, handirinongoitwa ka1. So ngatipagadzirise papo wazukuru handiti. Ngatipagadzirise. Also nekutaura zvinyaya zvimwe zvinongobhowa. So sataura zvinyaya zvinotena umwe wako off. Handiti ndizvo muzukuru wangu patient. Ya ndizvozvo chaizvo kwete kuti masvikawo bedroom wautanga kuti mba hamuna hupfu. Sauti ndingechikwereti. Izvozvo hatisi kuzvida. Kana masvikawo itai nyaya dzekuti mumwe wako kandai anga asi kuda ka anotongotanga kutonzwa kuti panapa pakatoipa. Yes. Banyai TV. Sekuru zuri sei? Ndiri right big sister Shai, muri sei? Ndiri Bonde, vamwe mustudio mose makadii vedu we. Wabva wadonhere kana kuti wazvibudira? Tiripo zvedu kana muri sei? Tiri right isusu. Sei basa Sekuru? All right. Aiwa basa ndopatiri tinaro ngodaro mbichana. Ameno renyu? Naro mbijana tikuzama. Handiti?
All right. Pakanaka, nyaya ndo yawanzwa muzukuru wangu. Nyaya ndiri kuinzwa sekuru, ndauya hangu ndanga ndiri kumaterenzi hangu ndichinzwa, ndoda kupindura 1 2 3 nekutsigira zvamataura zvimwe. Kune nyaya yekuti ndanga ndichida hangu kungoencourage madzimai kuti do you know kuti ukamuka makuseni ukamwa 2 glasses of water unogona kunoita tsvina yako, unoswera mudumbu mako muri right. Because chandinoziva ndechekuti kana pari nababa, kune vamwe vana baba vanozvishanda, kune vamwe vana baba vanenge vari ofu. Iwewe wamuka kuseni hauna kumwa 2 glasses of water kuti uende kunoita tsvina iya. Baba vanogona anytime, hanzi varume anytime is tea time. Yeah. So ndinokurudzira madzimai kuti kana uchimuka makuseni you take 2 glasses of water. Ukamwa 2 maglasi emvura unotonzwa kuti wakuda kuenda kutoilet. Saka tsvina iya inopushika iya. Saka unoswera the whole day usina kuenda kutoilet. Okay. Alright. Saka the other thing ndenyaya yokuti wasvika ubedroom kuya zvakaoma kutomutsa tunyanya tusingapere zvinotena murume off bonde. Even kuti watoona kuti tanga kubatana kana kuita sei, iwe ndo paunoti ndikuda kunoweta wakutojamba pamubhedha unotowana mwato. Ende izvozvo vakadzi vakawanda vanozviita izvozvo zvekuti ndakunzwa weti, ukangomubata chete weti yake ndopa inobva yatomukiya kutopuresewa neweti. The other thing is sekuru, kune vamwe vakadzi vane system yokuti pakunorara paya, kana uri mukadzi dzidza kuti mukadzi like unogeza twice, maybe kuma 10 nemanheru. Usakurumidze kugeza, especially nguva yekupisa. Unogona ukakurumidza kugeza, unogona kuzobatwa kana nekuda kuenda kutoilet, woenda kutoilet wosvibisa magaro. Unosvika ikoko wopukuta netishu, wosarira something. Munhu pakuita pafungwa dzinomboti kute anogona kupotsa, unobairira pasipo, sure hazvisirizvo. Dzimwe nguva munhu anogona kuda kukundanzwa anozonzwa kamwe kasinewo kasingaite. Saka vakadzi chimbononokai kugeza makuenda kunorara. Mashoko makukutu because inzwaka bhodhi yako ngaingewo yakachena pakunorara. Ngaingewo yakachena. Ndopaye pandambotaura tikati kana uchigeza geza nemvura kwete tishu rega. Pakati pemagaro apa anti mune mabathroom unopagezawo nechi wopagezawo zvakanaka nemvura zvakanaka munhu kuti unatochenawo. And zvimwe zvinhu sekuru ndezvekuti mazuva ano kwatova noti mafombate tuya tokugeza tunonhuhwirira tunonzi mafemine wash. Unogeza nako kuitira kuti dzimwe nguva ukangogeza nemvura. Vakadzi sekuru ndasinyatsoitaura vane problem even nekusasheva. Apa vanenge vachiti murume handinanzwe. Munhu anenge achipinda ake mumagumbezi nebvudzi rake, munhu anobuda akazara bvudzi mukanwa afanika buda ubhabhashopu shuwa. Saka choya ndakatogara ndachitaura kare, ndogara ndichitaura kuti choya hachidiwe pamunhu. Unochengeta choya shuwa, kuchengeta choya pamuviri wako uda kuti zvifambe sei chaicho. Muzukuru wangu mwene wazvo. Mwene wazvo. Totikushusha here kana because panyaya iri kutaurwa nasisava yekuti huswa ngauchekwe ngaupirirwe ka vamwe varume vanoti irini huswa hwangu ndohuda ngaugare pa. Right. Ende naiye wacho anenge asingatodi kuti huswa hwake huchekwe, anoti hunoitwa mohoko. Saka kana pakadaro kuitwa sei, I think
kutaura nyaya yecommunication kuti zvinodhipenda nekuti mumba menyu munowirirana. Kana muchichida choya chachona munochengeta moita marasta enyu zvenyu imomo. Kana kuwirirana chete kuwirirana. Nekuti vamwe vanoti kana ukazenge wahugera uswa huye unenge wakuita kunge mwana mudiki. Saka I think panenge pakuda kuzoudzana kuti tichagera uswa hwedu zvakaita sei kuti husare huripo huchinakidza huchifilika. I think so. Zvinenge zvakudhipenda nekuti muri kutauriranawo kusei mumba menyu. Alright. Mzukuru wangu Brabuju. Yeah. Right, wavanzwa vanzvadzi dzako zvadziri kutaura. Kunetsa wena. Mike yangu espit. Yakunzwika. Takukunzwa zvakanakisisa. Aiwa zvavari kutaura tete ndovatsigira because chinodiwa utsanana. Is either uswa hwacho hwakakurisa uri paaverage because even uchinobuda paipa uchihubata unotongonzwa ropa richimhanya because zvingori 6 like nenyaya yekumamaema kunovata iyoyo haibvumirwi because isusu vamwe tinodya. Saka hatidi kudisturba neflavor imwe inozobuda kwakuya toda that natural and salty like nyana. Alright. Kweta kuti kuzonge kuchikutuka mweya. Inotorara. Because mweya manje hauzo mukaodhoka yakazotenderwa pfungwa plus urikuona kuti pfungwa dzikangofunga chete kuti apa pane tsvina watotena off. Like sekuru nyaya yesitonyeni yekudya sitonyeni makaibata nezvayo. Alright, yekudya sitonyeni tatichaenda kunyaya yekutiwo pakudya. Vamwe vanoti kudya kuri right, vamwe vanoti kudya hakuite. Iwo unotiwo kudii panyaya yekudya sitonyeni? Ini ndakapedzisira kudya tenesa goti mukomana nemusikana. Ndakazoidya musi weSaturday. Shamukwa dzakafara. Shangadzi dzedzi munondida ndasingazivi kuti munondida kudaro. Because ndangoti nekungovhomora nekutesa rurimi ipapo. Mwana dzakatenda. Makataimi. Aiwa, pakabatwa basa. Wazoona pachishandwa 1 hour baba. Panenge pakaipa. Boss istozvana kaviri paweekend. Whole weekend ndiri kubasa manheru nevanhu. Alright. So kurova kuti zoni mazuva ese manga musingakomunicate here, vanga vasingambokudzewo here muzukuru kuti zviya zvawakambondiita tiri mukomana nemusikana dai wambozviitawo. Akauya neidea yachona yekuti udye musi wachona ndiani? Ndiwe kana kuti ndivo vakatokumbira? Muzukuru wangu anenge abva atiza nditi abva abuda pari kutaura, anga akutiudza nyaya inonakidza. Mwene wazvo Sekuru, I think nyaya yekudyiwa iri kutaura ika ndopaipa ndikuramba ndikuramba ndingodzika panyaya yekuklika. Vanhu ngatingove vanhu vanoklika, so vanhu vanongowirirana so because kudyiwa kunodyiwa munhu waunoda, waunonyatsonzwa kuwirirana, kwete munhu anombokuharaka, munhu achimbokutuka, munhu achimboita sei ozoti ndidye. Ipapo pari trick. Kudyiwa kunodyiwa vanhu muchinyatsowirirana. Ndo zvandinofungawo hangu. Alright. Big sister. Yes, Sekuru.
nyaya yekudyiwa iyi, vamwe hanzi vanozoti pakudyiwa apa kana kuti pakudya, vamwe vakadzi hanzi vanoramba, because ndakambonzwa umwe muzukuru wangu aitaura achiti inini hangu hanzi ndinongozofunga kuti ndakudyisa mwana wevanhu tsvina sepakuti patinomboenda kunogeza paipai, kugeza kwandirova kwekuti patinomboenda kuperiod, hanzi ndinobva ndafunga zvandinenge ndichidischarge nekudii, so kuti ndimurega achidya hanzi ndinoenda kungofunga kuti mwana wevanhu ari kudya tsvina. Ndikati aiwa, uri kufunga kuti iye anenge asingazvizive here kuti unombopota uchienda kumwedzi. Varume tinotoziva kutoti zvinobuda zvakaita sei. So ukandoona ndichiti ndoda kukudya cheteka, ndirege. Allow him. Chokwadi chiripo sekuru ndechekuti vakadzi avatombozivi. Ukatongoona munhu achikudya, gara wangoziva kuti munhu anokuda iyoyo. Kozi chandinoziva kuti munhu akangokudya chete haumukangamwe muupenyu hwako hwese. Kozi pane kamwe kanhu kanoitika mani, varume dai vachiziva. Dai vachiziva, dai munotraya vasati vambotraya, dai vachiziva. Ndikagara so ndega ndichifunga ndongoti munhu uya. Yendai munozama varume kana muchida kuona. It's like even iwewe mukadzi hanzi ukangodyawo murume, ukangomudyawo murume haakukangamwe. Zvakanaka surprise haakukangamwe. Saka garai mangoziva kuti kudyana kwakakosha. Also chakakosha chimwe kugeza. Izvo zvokunzi kudyiwa neizvo aiwa, vanhu ngavadyiwe. Alright. Zvineka test, zvotori neka test. Plus yemukadzi, kana uchida kuona kuti mukadzi anonakidza, kana mangwana, kana unga usati wambodya mukadzi wako muzukuru mane makore muri mese, chimbozvizama. Kana uchida kuona kuti mangwana chaichaika anomuka ari munhu akatochinja, kutochinja chaiko chaiko. Handidi kunyepera muzukuru, chimbomudya. Kudya kwachona futi kunosiyana ka. Kudya kwachona kunosiyana futi. Pane musazotiruma. Plus I think sekuru ipapa muri kufanira kuvaonesa vakomana ava pekudya. Zvakanaka sekuru. Havasi kufanira kuvaonesa. Vanofanira kuziva kuti maclitoris ndo anobatwa, ndo anodyiwa, kwete kuti anodyiwa but pane zvinoizvi vanofanira kushandisa rimi pamaclitoris avo. Zvinoita kuti anzwe kuda. Right. So ipapo ndatichatozopinda chikoro, ndachitofunga kutozoita vhidhiyo rekuvadzidzisa kuti inodyigwa sei. Because kudya stonyenika hakusi kungoti aiwa. Rurimi urwu rine kafambisirwo karunoitwa pastonyeni, pamaclitoris ari kurehwaya. Chicho chinombonzi maclitoris vanochiziva here. Vatsanangurei big sister, vauzive maclitoris kuti ndeapi. Sekuru ngavapedzese. Ndopaipa vakakura vachiti pachibhinzi ipapo ndo pane maclitoris. Gongo. So hanzi vanhurume kana uchidya chinhu chiya don't worry pakuda kupinza rurimi rwako uchiribairira mukati. Nanga pagongo ndo paclitoris, pachibhinzi chochechi. Uchichipusha so zvaunonochita chibhinzi chiyacheka. Vamwe madzimai pachibhinzi chavo, vamwe madzimai ukada unochibata kudaika, chinonobuditsa kanhu kanenge kanotoita ungati chinhu chechinhurume. Exactly. Right. So kachinhu ikako kechinhurume ukakadya chaizvo uchikadya zvakanaka nerurimi, unokanzwa kanosvika pakanotanga kuoma ungati yamira. Baba boy, mukaona zvasvika pakudaroka. Amwakanga anomai vavo.
because Plus dzichira vachakudzichi zvinofamba zviri seti sekuru. Uchidaro uchibata matitis. Uchidaro uchibata matitis so ezamu. Munhu atsvage kuti uku kunogara vanani. Mere noti yekufeka, mere yeshuwa kuti newe aiwa unomuka uchinzi mamuka sei baba. And make sure kuti madziro enyu haasi that thin because panochemiwa. Nasi tikutaura zvatinoda sekuru. Ndizvozvo pamushapenyu kana tezvara vashanya musi wachona ka vachitonzi atezvara vashanya handiti ukaita sokudaroka mukwasha makusenu nomunhu waichitoti baba ndoda kumbowa pamombe matatenda. Ataurai zvenyu sekuru. Taurai zvenyu. Chinoita kuti vakadzi tiswedere kure nevarume ava inyaya yekamubatiro kavanotiita. Plus futi chimwe chinhu sekuru chamunofanira kuvaudza vakomana ava ndechekuti ngavasauye kuzoti mupamu tobhoti tinoshandisa one room. Pamubhedha pakodhi. Anzi ukatanga kuti nge waudza mai vangu kuti zvakati watongitena off handichatonzi kuda bonde rako. Alright. Mzukwasha zukuru achangosvika. Alright, mira nimbokwasa apinda uyasati atiza. Mkwasha zukuru. Saka mundotiza here. But anyway, nenyaya dzekutaura parapa ndogona kungotiza zvishuwa. Zviri sei? Pari kuda kudyiwa, anzi vakadzi vada kudyiwa, vada kudyiwa mari here. Handina kunyatsopanzwisa. Ndakati arida kudyiwa mari wacho ndiani ndisu tikuda kudyiwa. Kudyiwa beshe mzukuru. Ima mavhura makumbo kudarura ngemukadzi wacho. Kana kutoneta chaiko. Ndakaneta. Neta nei, kasi mamuchadyawo kani. Kana chiruto ndinetesa icho chekutoti ndane mazuva ndisina kumboiona. You know my case. Kuriona. Apa ndopandine ndichiswera ndichidhiskasiswa nyaya dzisingaite nevazukuru vangu. Yekuita sekuru vanenge vachazviziva here kuti vane vanzvadziwa kuti sekuru wedu mubedroom mavo vari vega. Aiwa ndizvozvo ndosaka muripo kukurudzira isusu kutiudza kuti zvinofamba sei tinakidzwe isusu. Imimi hai mandika makabva neko because kana masekuru it means you've learned a lot. Sekuru tiudzirei zviri sei mukoma weyo boy. Tiudzirei varume kuti please ngavasatidzimire malaiti. Tinoda kunyatsoona kana vachiita. Tinoda kunyatsoona mafesi avo kuti vanenge vachireacta sei. Toda kuona sekuru. Hatisakatobvira yacho but makadzima malaiti. Munoda kuti abatidzirwe. Wasadzime malaiti sekuru. Hanzi mimi kutotaura kuno makadzima malaiti. Izvezvi tisiri kudii munhu ari kungooneka ndisekuru. Kuri kupisa. Kuri kupisa sekuru. Kuri kupisa. Vurai malaiti. Wani muzukuru. Vurai malaiti apa tikuoneya. Necommunication sekuru. Atidi kuitiwa udzai varume kuti atidi kuitiwa takaita sei. Munhu akanyarara fanika ndakabatwa nabhinya. Ita ukaita otombondibvunza kuti are you feeling me? Ndombokudavirawo. Otombondiudza kuti uri kunzwa sei. But ipapo vamwe you find kuti vakadzi vanoti handidi zvekuti unditaudze. Usually varume kana
tinototaura ukundinzwa here zvikunaka here, but you find out kuti kune vamwe vakadzi vasingade izvozvo vanoti iwe unonyanyotaurisa kana uri pamusoro chingoita basa rako wakaita sei wakanyarara. So izvozvo zvinogona kudiscourage futi murume, but kazhinji murume kana ari pamusoro haandoti ataure nendimi even ari muhead. Saka I think ndopepe patiri kutaura kuti zvinenge zvakusiyana nevanhu, because you find kuti pane umwe murume ka wekuti anenge achitoita kunge akatodriver ari kutoite long nose akatodhiniwa akananga from South Africa, haatombotaure. Iwe unenge uchitopa kudetemba kuti ko guru ndoro zvazodai iye ariziya anenge achingodriver chete wotoona dikita kuti guru kana akati ya chii unoudza zvanga zvinaka nguva yese. I think imwe kuti nyaya munoketa isusu varume tine disadvantage hombe yekuti patinokura hatina vanhu vanonyatsotirayira zvese izvi zvekuti zvinofamba sei. Saka if you are privileged enough, let's say wakakurirawo mutown mazuva ano kwaane internet, unokwanisawo kuzvidzidza online uchigoogle uchiita sei. But mukada kutarisa not kuti ndiri kuvadhisa o ndiri kuvashora vanobva kumamisha nechichi izvozvozvo, they just think kuti murume chake kungoita sei kungoita, haana need yekubvunzwa kuti mukadzi wake asvikawo here pakuita sei pakutunda, anongofunga kuti iye ndiyega chete anofanira kutunda. So lack of education to us varume inoleka. Saka ipapapo at least ameno manje kuti anofanira kusimudzira nyaya yacho nekuti zviende vanhu vadzidziswe ndiani. Isusu varume imimi vakadzi munofanira kutoitawo voice rekuti varume dzidzai. Asi nangu ndakadzidza. Sure. Hadasi sekuru vauya kuzorodza. Sekuru aita seya vanenge vaenda kunodya muchana. Saka zvakatoma vaenda sekuru. Anyway vanotibatira pakati ndiri sekuru ndiri pano. Unosara ukabata iyoyo boy ndochasara uchiudza varume zvatinoda isusu vakadzi isusu. Nekuti nyaya iripo. Ndogona mbofanira kutaura. Nyaya iripo. Zvandofunga. Nyaya iripo ndeyekuti varume ka. Imi munofunga kuti imi ndimi mega munofanira kunakira. Because nyaya iripo ndeyekuti iwe ukatongoona kuti wakutoda kupedza, you will rather control yourself. Because nyaya iripo ndeyekuti iwe ukazopedza ukati todzokorora ka, ini ndenge ndatova off kuzotangidza karesa azizoite. Saka nyaya iripo ndeyekuti iwe try to control yourself kuti tipedze tese. Way yekuzvikontrola nayo I think ndimbopindura ipapo usati wapindura yoboy. I think way yekuzvikontrola nayo ingangokubatsira kuti usakurumidze kubudisa mukadzi asati apedza. Paunonzwa kuti wakuda kubudisa paipai, imbomira, wobva watoibudisa kunze yomborohwa nemhiko, wozodzosera. Yeah, alright. Idibatsire vamwe vangu ipapapo hama dzangu semataura muri kuita. Izvozvozvo zvinogona futi kuiteka another way yekuti unonzi muwirane. I will use the word rekuti kuuya because vakadzi vanotora nguva sezvamuri kutaura nditi. Chinhu chaya chinonzi foreplay chakakosha stereka. I think chinogona kutibatsira futi isusu varume. Kutanga watamba nemukadzi wako zvisingaite even kudya kwangu chataurwa kuya. Because you will find out kuti ukatanga wadya waita zvimwe kwese watofamba rwendo rwacho unenge watosvika pahalf. By the time yaunochizopinda iwewe uri kutanga kokuti 1 but mukadzi anenge atopa chi pa 50 and knowing kuti iwe murume unoita sei unokasika wamhanya zvinokubatsira kuti muite sei musvikirane kupera kwerwendo pamwe chete. And from vakadzi vakawanda matauriro avanoita vanoti ndo zvavanoda, they like kuti murume paanouyawo ivo vakadzi vachiita sei vachiuyawo. Ameno kana ndiri kutaura chokwadi mundibatsira. Handizo chaizo, but nyaya iripo ndeyekuti imimi varume munokurumidza
but kuti inini ndizokurumidza, make sure kuti paromance paya unomeka sure kuti unonyatsotora nguva yako kuitira kuti paunenge uchiuya paya unondiwana ndatoeredi. Zviri nani ndikutangire inini, kozi ndikatokutangira iwe uchiuya ndogona kuzodzokorora, kozi dhimo kukangotota chete ndinotofila more good. Saka varume, you should learn kumirirana, kozi kana mumwe iwewe wazopedza mumwe asati wakuzodzokorora paya, unenge watongomuputa off munhu, totally off. Wakonotanga matichi vari pakati. wereiti ndiri kutaura nyaya yekuti zvonizvo I think zviri kutaurwa nabig sister it's true kuti unofanirwa kumbotanga wandibata wondisvita pahalfway. Ndo the same zvauri kutaura yoboy kuti ukasvita mukadzi pahalfway nekumubata and then paanozouya paipai mukadzi nyangwe dai akapedza anokwanisa kuramba achikontinya kusvika murume apedza. Zvasiyana nemurume kana apedza akwanisi kuzobetsera mukadzi kuti apedza. Ichocho ichokwadi. So ndopai panachitaura kuti chikoro varume tiri kufanira kunyanyodzidza ipapapo kuti ngatitange, even I think futi chinotonzi bonde chachonika chinofanira kutangira paromance. Romance ndo pane zvese izvo zvatinozoita izvo zvekuburisana mvura izvo zvinodiwazvo but paromance ndo panotanga basa rese. So murume you should be unofanira kutry to be good at that, because also paromance ukubatsira kuti mukadzi wako aite sei atote kuzasi kuti iwe uchizonyatsopinda, pane kuti ukada kungoti wongotanga kupinda unenge unopinda kuchiri kwakaoma kuri dry unosura mukadzi wako and zvinenge zvisiri right. So try to kutanga neromance zvakanyanya steric kuti kunyatsototerera wopindawo iwo zvakanaka, passage yacho inenge yamutserendende uchinyatsodaro. I think tikakurudzirana tichidaro ndokuti zviite anti. And the other thing mukoma your boy Discord. Moses wati panyaya panogona kuitiwa Discord. Discord ndenge ndichirerei. Discord ndekuti andinoziva kuti most women vanhu vakadzi vakawanda vanodzidziswa. Panoenda kunoroorwa paya anodzidziswa like other cultures vanodzidziswa kuti wasei. Saka iwewe unofanira kutarisa kuti mukadzi ari kutambisa chiuno sei. Kana achitambisa chiuno achichitenderedza newe ita izvozvo. Kana achita zvekuti ba newewe ita izvozvo, kozi iye akatambisa zvekudai so achiwaina iwe uchiti ba yatove Discord already. Discord. So do the same thing. Kana achitenderedza newe tenderedza, kana achita mhina kawena newe mhina kawena. Discord zvifambirane nemusic. Aiwa, the other thing varume vemazuva ano mukoma yoboyika especially vasikana vanogona kunga ari wemuchirungu, asi kana achiuya kumakitchen pati achinoroorwa tinomudzidzisa. Asi nyaya iripo ndeyekuti varume munorova Discord. Tarisa mumwe wako kuti ari kuitei. Akasimudza gumbo achidai newe ita exactly zviri kuita iye, nokuti iye ari kungorova achingodai so iwe uri kudai. Discord yatobuda, ita izvozvo zvaari kuita zvifambirane, musangane pasenta. Noti kuti mumwe ari kuuya iwewo ndo pauri kudai ndo painozoramba ichibuda. I think ipapo matobata pakati because tese tansingazvizivi ati isusu tinongoziva kuti kana yapinda unofanira kungoita in out very fast zvauri kuda una anokutsura. Saka kana muchinge muchiti aiwa
Unoita sei? Unota kurungai. Unotota kurungai ngoma boy. Right, last time takamboitaura nyaya iyo yechikapa. Takambotaura nyaya yechikapa kuti mukadzi anenge achiita chikapa. Handiti murume uchikoira, varume havaite chikapa, varume vanokoira, handiti. So kukoira kwaunenge uchiita ka, koira zvinenge zvichienderana, ngazviite sekadhanzi. Makamboona panomo panotambwa kadhanzi kake nevarungu kekudaiwo. Tumadhanzi twevarungu tuya batona kuti tumadhanzi tweclassic, yes, tweclassic music tuye. So tiri kuti kudii, tiri kuti zvoni pabonde futi sezvokutaurwa nabig sister Shaika, tisaite discord, ngatienderanei. Music yamune muchitamba ngaive imwe chete. Kana muchitamba rumba apa tambai mese rumba, kwete kuti umwe ari kutamba museve umwe ari kutamba rumba, ngemechi aripere zvakanaka. Ndopataikudzidzisai varume kuti hautambise mwiri wese kudai kuita seuri kuita mapress ups. Takambouya ndikadzidzisa kuti unotambisa west chete ndo inotambisiwa. Ivo vakadzi vanozivawo futi kuti mukadzi hautenderwi kuti magaro abva anatsoti pasinti kuti jo kunogara pasi. Aiyo, west yako inenge yakaita kakusimukirawo kudai. Iwo murume ka wesawo position yekuzoti zvoni umwe wangu akasimukira, hauchanoti dzii pamusoro pake. Ai, seiyo nyaya yekuti dzii ameno kuti makaendwa nani yekuzviti dzii zvoti mukadzi hatomboite kana freedom nechesti kutoremerwa nemunhu. Manje rine richiri bondere apa mukati varume pamwe pacho manje munoziva kuti varume tine problem yekungofunga kuti position 1 iya yatinongoziva inoitwa nemunhu wese ndiyo traditional. Chinjawo zvinhu ufanira kuzvichinja, ndokuti vakadzi venyu vamwe vanoita sei, vanonyara kukuudzawo sababa kuti baba tadi tamboita kana kumbodai kana madii mambondifongoresa because vanotya kuti varume vanozoita retribution yekuti wazviwana kupi chichi and all. So isusu varume let's try tizvimixewo tisu, handikatiswa nababa wemba chinhu chikuti ndechedu chinonyanyounzi ndechevarume. Saka let's lead by example, kuunza zvinhu zvitsva. Ngatitry garirwawo. Plus communication, todzokera futi pacommunication kuti panyaya yebonde ka ita kuti umwe wako afile kuva free. Uchimubvunza kuti baby chimboita kako kaunoda keke, anokuitira. But iwe ukada kungoita traditional yeungomuti goats, enda negoats. Saendese munhu negoats pese pese. Iwe wakazvarwa neresult yegoats ndiwe. Oda kutisa mwana wanogoats. Ini goats handitomboridei. Ndotorida kana ndirini ndiri kurara naro. Inini ndirara naro bo. Plus imwe nyaya yasekuru ka haisi nyaya yekungoti bonde iri rinoitirwa pamubhedha chete. Pamubhedha ndepekurara guys. Bonde iri haridi kuitirwa pamubhedha always. Umwe musi ngatingorirovawo mubathroom. Umwe musi wo ukasvikawo ndakagarawo pasofa ndadzinga zvana zvamboenda kuhanzvadzi yako, usabvunza kuti wadzingirei vana. Iwo ziva kuti the reason why vana vasipo pana paroda kushandwa. Saka iwo ukandiwanika ndiri pasofa, ngatingoitei zvepasofa ipapo. Mubedroom tozongoenda kunorelaxa zvekutaura nyaya, takutobvunzana zvinhu, kana tichizopama kuti tozopama. Asi ndadzokera kuti panyaya yekuklika iya yasekuru kuti ngative vanhu vanoklika zvekuti bonde redu ka nyangwe dai mukicheni rinorohwa. Yes. Ayo, iro bonde kunakidza kwarinoita kubva kupaseji. Kana imba yenyere yekuti makasununguka muri mega ka, bonde rinotorohwa munhu achangopinda padhoka. Mubatire chibharo padho ipapo paanenge achangopinda papaseji, wotokiya dho, achingopinda chete
kukiyado womubata chibharo ipapo imegaka mofanira kuti kana vaenzi vakazouya kana kuti vana vari vauya mega mune muchingokwenyana muchiseka kuti hona une zero kuti takakwirirana padhoo ipapa zvinoita kuti masikireti twei ango pane komenti isati yaenda komenti iri panzi hazvimisiki kana zvakuya aiwa hamusanyeba varume there are so many ways ekuzvimisa kana zvakuya kana wakuda kutunda nzira dziri dzekumisa kana wauda kutunda unogona kuiburitsa kumusoro kombi chana ungotsikwinya plazi imwe nyaya sekutiwo chichaitika nemukwasha wangu dzoka iwe nai timbonzwa kuti timbonzwa kuti zviri kunzi kutswinya unotswinya wozodii takutodzidza kutswinya nekuivhomora plus chimwe chinhu futi kavazukuru ndichida kungozadzisa zvangu pari kutaurwa nayo boi pfungwa dzako ndakambotaura ndakati usaise pfungwa dzako pakuita kwamune muchiita especially vanhurume chitotanga kutombofunga zvebhora zvako kutombofunga zvekutoti zvimwe but usingazokutene off kuitira kuti munakidzwe mese kumisika zvinomisika kutunda ichoice the other thing is Sekuru. Alright. Pambedha Sekuru apaitike mushe kana zvichiita Sekuru kurudzirai varume kutengwe makapeti mumabedroom pasi kozi pamubhedha unoita zvekutiza so kozi pane comfort yakawanda asi pasi so Sekuru autize unenge wakajeka right. Iro bonde ronakidza pasi pazukuru pasi nepacheya watiti mweni namukoma yobhoyi yekutswinya kuni ndinonyanya kubata iri kuvakadzi vanofanirwa kuziva Sekuru kuti unofanirwa kuita paunosunga vanhu inini idiscover kuti maboyo kumba kwangu vanozvifarira kupota uchisunga woregedzera wosunga kuruma kudai kuruma kudai unonyatoruma zvine panchi woruma wobva waregedzera paunonzwa futi kuti vapinda dzipi ipaipai wobva waruma futi wobva waregedzera vanozvifarira varume inzwa yakamuzukuru ipapo panyaya yekuruma ndoyamoti clearing ndiyo handiti mukadzi inini ndikatorora mukadzi asingazvigone zvo zvekupota achindiruma because ndo zvandakajaidzwa kumashuro so chinotonzi bonde kwandiri ndikasarumwa hapana zvine zvaitwa and the other thing is Sekuru the other thing vakadzi you must be creative hanzi kana yegotsi yamuri kutaura iyowo Sekuru yokuti imi mamuifariri mukatowana munhu anoigona munotoifarira kozi nyaya iripo vakadzi vane system yokungoti kwatu chete but nyaya iripo pamunoita paya uchiita chikapanzi uchitenderedza chiuno itenge ukaona kuti zvakunakidza vhara makumbo little bit paunoona kuti akunakidza muite semunhu unomboona kuti kana uchifamba murodhi usiku kana kwanaya mvura ukatsika mupoto ine mvura unonzwa sei unovhunduka nzi kutsika mupoto une mvura saka itenge uri kuvhara makumbo ukaitenge uri kuvhara makumbo so paunoona kuti akunakidzwa wogovhura nesimba aite zvekudonhera unomunzwa achiita kuti achivhunduka adonhere mupoto
Hey, achiwira. Achiwira mpoto Sekuru. Ndaisa link vazukuru, Sekuru ndaisa link ndaenda. vamwe vada kupinda mustudio. Ndaenda Sekuru, nhasi ndine musikadzi waSekuru ndaenda. Uda kunditiza futi wandiudza zvemupoto. Ndachida kuti unatsonditsana. Yeah, Sekuru also imwe nyaya yandakangana ndisati ndadonha futi inyaya yekutoreswa nyaya yakambotaurwa namaifoni iyai yekuti paipai patinoita takakotama paipai unofanirwa ukamuziya maitiro because tinozoita kuti vamwe vakadzi vasazofarire chitaira chembwa chiye chii inyaya yekuti kamuisiro kamunoita munofanira kuziva kuti kana mukadzi akakotama chibereko chinenge chiri padhuze zvinodaiti saka iwewe unofanirwa kuziya kamuisiro kaunoita kuitira kuti usandighume chibereko because once ukangodhuma mukadzi chibereko haachatori bonde racho because chibereko chinorwadza saka pakukotamisa vakadzi paipai vanofanirwa kuziya maitiro kwete kuzongoekana wakungoti dhugu kuti wange uri kupusha bhara ndosaka muchiona vakadzi vachizoramba pakalenda paya panga pachataurwa nehanzvadzi yangu iyai ndo panozoita kuti vanhu vaisirwa makalenda ipapapa because munhu ane kana vachiita nezvestyle inoitwa sei. Yes. Muzukuru wangu atanga kupinda. Alright. Rekati mbogamuchira vapinda. Vazukuru wangu vari kutaura vatanga kupinda muri sei? Zvese. Ndiri right muzukuru zvodini? Ya, so. Handiti ndinotenda nekuuya kwamaita uchirongwa naUncle Sein. Tichidakidza zvine topic yechi. Handiti. Adzimai vari padhuze here muzukuru? Aiwa maisipabhatini. Alright, pakanaka. Rega ndikwazise umwe muzukuru wangu apinda zvakare. Muzukuru wangu achangopinda. Hello. Yes muzukuru. Volume yako iri pasi muzukuru, taurira pasi hatisi kukunzwa. Hello. The floor. Right. Yes, boss. The floor. Kule. Zudi mzuri. Titaura ineni kawazukuru, taura ineni. Ndakapinda kuti yaresponde ndikandotaura pose yatinga akamunyarara. Uya asikuda kuresponda uenda kutomudzasi. Taura ineni boss. Kule mami tikwa. Hello? Alright, network yake uyabhatiza. Handi ako muzukuru wangu. Ngatipfuurire mberi. Alright, Sekuru ndoda kudzika manje. I think tiri kupedzera vamwe space regai vamwe vambouyawo. But ndo pana ndiri kutaura nyaya yandiri kunyanya kutaura ndeyekuti pakukotamisana apa pane nyaya yakakurei apa Sekuru panoda kunyatsobatwa because kamukotamisirwo alright toti isusuwo vakadzi tinofanira kuziya kamukotamiro katinoita aiwa ukotamiswa unokotama wega unofanira kuziya kamukotamiro kanoitawo kuti iwe usarwadza usakotame wakakotama zvezvekuti unenge wakakotama wakaita kunge zvinoita imbwa musana wako unofanira kudzika pasi magaro okwira mudenga inonzi chimusoro wosimuka pakati pemusana panga pakotama ndio panofanirwa kukotama zvimwe zvese zvinofanirwa kunge zviripo zviri paposition yekuti kana nyangwe dai mwana akagara kana kuti pakadirwa mvura pakati pemusana wako apano mvura inofanirwa kugara
but kana mvura ichiti ikadirwa yobva yaerera ichinouya kumusoro uko wobva waziva kuti hauna kukotama zvakanaka munhukadzi. Unofanira kukotama zvakanaka zvekuti zai rikagadzikwa pamusana apa rinofanira kugara. Saka ukaona wakakotama that way, kana iye wakazogonawo kuisa zvakanaka aurwadziwe. But kana ukakotama zvezvekuti unenge wakakotama zvekuti unenge uda kutoona munhu nepasi nepakati pemakumbo, that way unorwadziwa zvekuti hauzombofa futi wakada bonde rake, kana munhu wacho unobva wamuvenga. Saka vakadzi vanofanira kuziya makotamiro, varume vacho vanofanira kuziya mapindiro kana munhu akakotama. Ndakambotaura palast time zukuru kana waivapo ndikati kana muchikwirana dog style haupinze yese, because chibereko chinenge chiri padhuze. Unopinzawo nhengo yako ichiitawo half and communication yakakosha ipo paya, kuitira kuti munoudzana kuti aiwa size yako yaright. Urikuona? Because vakadzi vazhinji vanozovenga dog style nenyaya yekuti munhu wacho waanenge achiita naye anenge asingazivi zvaari kuita. So vazukuru varipo here vada kupinda mustudio? Pindai mustudio, link ndaisa. Anditi come mustudio tiite tipete chirongwa chedu pazuva ranhasi. Uyai tizopeta chirongwa chedu. Kune vane questions we can ask. Musha wenyu ndowekuti tinge tiri tinobatsirana. Vane mibvunzo ngatibvunzei. Anditi alright, gogo kuziva ndokumbira kuti mutry link. Gogo wati ndokumbirawo kubvunza apa, ndakuda kubvunza manje. Ndakuda kubvunzawo sekuru kuti toti here ispiriti kana kuti toti kutori chinhu chinotobvisawo futi mafeelings pamunhu, chekuti zvekuti kana munhu ukagumburwa zvekusvike paextend yekuti unochema zvisinei kuti warohwa kana kuti waita sei, but murume okugumbura kusvika paextend yekuti unochema, is it normal kuti zvinobva zvaswedza mafeelings emukadzi kure zvekuti zvinhu zvakadaro zvikaramba zvichiitika kairi katatu kana kanoraudzira zvinozoita kuti munhu wemukadzi asvike pakubva atopera mafeelings zvekubva atoshaya basa nemunhu zvamutose? Toti ispiriti here kana kuti zvinhu zvitori normal zvekuti zvinenge zvisingafanira kuitika? Izvozvo zviri normal muzukuru. Munhu anokushungurudza haanakidze. Munhu anongoita kuti misodzi yako ibude cheteka zvinotokanganisa even murelationship. Rudo, remember kuti chinhu chinonzi rudo nemafeelings zvinhu zvimwe chete zvinofambidzana. So the moment munhu anenge achikushungurudza akakutuka akakudza zvisina basa nhasi, mangwana okudza zvimwe zvisina basa, zvichingodaro, especially pane dzimwe nyaya dzakafanana nekuti varume vane system yekutuka mukadzi achimutuka nezvinhu zvekumba kwavo. Kumba kwenyu kwakazodai, kazhinji izvozvo zvinotena munhu off, zvinotoita kuti rudo rutopera chaizvo. Mangwana kumba kwenyu kwakadai, mangwana hanzvadzi yako, ndosaka hanzvadzi yako iwewe isingaroore iwewe wozi ndakatokuona gai iwewe ndosaka kumba kwenyu muchingorambwa. So such kind of things zvinototena munhu off. Unotopesa imba ichiripo henyu kuti muchirugara mese, but rudo runove rwakaparara, runove rwakapera kare. Right, Icon muzukuru wangu welcome back. Hello. Rudy. The flow. Ya, pachi pamwe sekuru ainini. Yes. Andina zvakawanda kana kubvunza hangu, asi ndakungotenda hangu kuti aiwa nhasi tabatsirika zvikuru sei sisa, rambai mwakadaro mwaita basa.
takabhuirwa ndaana mbuya kuti ndo maitirwa zvinoitwa, takangokurawo eitironzera ana mbuya kanyiyo. Aiwa, zvinodakadza kana eimuronzera kuti nzira gwara rekufamba naro ngeiri. Mwaita basa asi watina takudzika. Aiwa, tinomutenda mwashuma yambo. The flow. Zviri sei? Ndiri right muzukuru wangu ndiwo waita kupedzisira kupinda mustudio. Tichida kuti usati wataura hako ndoda kuti nditende muzukuru wangu mwene wazvo waita basa chokwadi neniwo ndatodzidza zvakawanda. Ndatotora manotsi ekuti next time kana ndakudzidzisa vazukuru vangu ndine titofamba nemawataura nemo. Alright, Sekuru, ndokumbirawo mundidzikise because asikuda kubaya foni. Alright, ndinokutenda muzukuru, urambe uchiuya pachirongwa nekutsigira musha. Alright, Sekuru. Oma musati mauda kuti ndidzike, vanoda kubvunza here mukoma? Kana vaida kubvunza ndinogona kuvapindura. Iwe uchirega kubuda because takutopedza. Iva vakangotaura totopedza show. Tongobuda tese. Alright. Alright, Diplo taura nini? Ndada kuanswer question pakachibvunza kuti mweya here kana kuti ibrain. Remember, kune vanoziva love making starts from the mind, right? So once you disturb the mind, the other sensitive thinking or whatever or processing of everything else can shut down. So yes, apana mweya apa, just kuti mind yako yato upset, so you are actually turning off other things. That's the way it is, simple and straightforward. Remember, apana munhu anoshanda se switch. Yes. 1 minute unomuita on, 1 minute unomuita off. It has to be a process for them to be on or off, right? So you want someone to turn off your mind in terms of discourage or something, then the other question gonna affect you. That's the way it is. All right. Saka apana kana zvokuti mweya. Then pane yamamtaura yehamze yeningikiri yekuti remember varomeka, it's us well, nyaya dzakadai so usually I don't want to refer men as a group. Zvinovhiringidza vanhu sometimes. If you, to me, my experience is whenever the woman I meet, I'll take her as an individual. I will never group her with my cards. So I have to start to relearn that person. The moment you start to relearn that person, I think you find it easier than kushansa your experience. Yes, experience helps here and there, but the basic, if you're meeting a new person, you have to relearn them, because is different. People to know respond are different. Just like in any, I can tell with mukadzi arikuita chikapa chekudzidziswa ichi arungoita because akaudza kuti muite chikapa, pane chimwe chikapa chinouya chega nokunakirwa, kana if you've realized that. So because kuti murume asingazive between the two kuti ichi chikapa ichi ndechekunakiwa chacho, chekunakiwa chinouya chega muridhemu imo chinouya chega, kozoita kuti munhu ari kukuitira kuti akanzwa arume anoitirwa chikapa. Right, so you have to relearn. Pamwe pachona achitodiwe ka. Yes, but ndo zvacho zvekuti kwandiri, that's why I'm saying you have to relearn every person. And also, like you said, communication. Communication is not like when you're actually doing it. Sometimes you'll be watching a movie, you talk about it, this and that. Oh, not my interest. Let's say kana zvimamuzi anofarira, unotoona kuti munhu anofarira party yakadai so. Why bad? That's how I see it myself in
The moment you say varume vakadzi, to a certain point you are lost because munhu ari kukudzidzisa experience yawo kana kune mumwe munhu ari totally different from the person you're dealing with. So just like if you're doing a position, pane kuti position yemwe munhu kwaari inomuitira but kune mumwe unomurwadza, but kwauri it's normal. The other person knows anotoda zvakadaro, manotoda kutopetwa mukuona chaipo chaipo. Umwe anotoita so the basic pandiri is you have to relearn. The moment you meet somebody new, itotanga kutomudzidzira from zero. Yes. Because I think tinofanira kungodzidzisana kuti yes, we learn out there, but in learning you have to keep in mind that every person is different. Yes. Yes. That's very true. Ndoba ndadzoka kwauri muzukuru wangu mwene wazvo, ndoda kuti watipa mashoko ako ekupedzisira uchipeta basa ratinaro pano, then tozovharirwa na the floor. Alright, sekuru inini mashoko angu ekupedzisira ndoda kungoti kune vese vakateerera, kuneniwo ndiri kutodzidzawo soko. Ndoda kungoti chakakosha mumba icommunication nekungova vanhu vanopika. Also varume ngavatitendere kutaura zvatinonzwa, zvatiri kunzwa, tisazove vanhu vanozofeka kunakirwa. Nekamuitiro varume vanofanira kungoziva kamuitiro nenyaya yeutsanana, kunyanya sekuru utsanana, utsanana varume ngavapakipei zvakanyanya. Also nekungoti pavanenge vachipapa panguva yebonde iyaiya, vamwe vakadzi vanofarira kukiswa, zvinoita kuti mukadzi andikukurumidzawo kuda kuuya. Vamwe vevakadzi vanotouya nekukiswa irimo kudaro. Saka ndinongotiwo kune varume vari kunzwawo, ane nzeve dzekunzwa anzwawo. Musha wedu unotovakika nekubudikidza nayo social media. Saka ngatisangotori granted, ngatitozvitorei serious, ukanozvitraya zveshuwa it will work. Saka ndoda kungoti kune vese vakateerera ndizvozvo, mova nemanheru akanaka. Nemiwo sekuru Mwari akuitirei zvakanaka. Murambe muchidzidzisa vakomana ava, pamwe kuda misha yedu ingarambe ichivakikawo, tingaridze kuputsika kwemisha yakawanda. Ndatendani. Aiwa, ndinokutenda muzukuru. Thanks very much nekutsigira kwawaita musha. Ndinokutenda nekudzidzisa. Nhasi wadzidzisa zvakanyanya muzukuru wangu. Handiti ndinokutenda nedzidziso yawapa. At least unoziva kuti vanhurume vakambonzwa vanhukadzi vachitaura zvinotibatsira kuti tinge tiri tinoziva kuti vanhukadzi munodei. So ndinokutenda nekudzidzisa kwawaita. Urambe uchidzoka muzukuru wangu, urambe uri panapa, tinge tiri tinopfuurira mberi nekubata basa rakadai. Aiwa, ndinotenda sekuru. God bless you so much. Worara zvakanaka handiti? Alright sekuru, thank you, same to you. Ndokumbirawo mundidzidzise. Alright, much love. The floor. Yes, really say. My last word. My last word, I would say, as a couple, right? Have time yokuti unoudza mwaka kuti nhasi can you do two things. Zvawakakura uchidzidziswa nezvaunoda kuita. Meaning kuti ane two masides ekuti zvakakura achinzwa, let's say ijonzi varume vanofanira kuita so kuti nhasi ita. Then umuti also zvaunoda iwo zvandisingawanzoita, zvaunoda kuti ndiite. Yes. Like it's more like saying, today I'm a student. Ndidzidzise zvaunoda iwe. Right? Then rimwe day ndiwe headmaster, ita zvauri kuda. Yes. That's all. Because the
like kutaura kwazvo zvinoita uri kumuti aita liberate kuti anofila comfortable kuti ada kutraya zvimwe zvakaudzwa kuti ukadai so zvinospaka ari kutya kuzviita because iwe hauna kumupa that verbal communication yekuti atry. Yeah. So unomuti adase today this student wako itaiwa no love. I'm not taking any control, ndorutora control. That's it. Then after a week or today did the headmaster. Do motor control. Yes. Like that. Because your person has to feel comfortable. But you want to acknowledge through talking. I feel like I'm is comfortable for me to start new things. Or experiment zvandakakura ndichiudzwa. Or zvandinofila ndakuita but I can't because asachabotaura nezvazvo. That's all you need. That's all you need. Mese makapo muchingoita that rotation kangodareka. Zvino spark. Yes. Than kutokuita zvongofungira mumwe kuti asida kuti zvakanai so. Madam Mungo akazasi ndangoya ndiri jinja ndiri muzistara ndakapera muti biboboro. Just we have to make our partners comfortable in trying new things from their perspective where they want to. Yes. I think haipapatara mashoko makuru mzukuru wangu wabata basa sebasa. So I think next week I'm going to invite you again the vlog to tichaita futi next week. I think tichitangana 8 ya net same show tichitaura edu same nyaya but tichingozochinja edu topic mbichana but tichingotaura nyaya yemudzimba iyoyi. Thank you very much. Thank you so much. God bless you. And dzidziso iyoyo isangoperere panapa chete, ngatipurire mberi nekudzidzisana sevakomana nababa. All right. Morarabo. Much love. Thank you. Okay. Right, vazukuru vangu ndinokutendai maita basa nekusapota kwamaita musha wenyu anditi pamusha penyu patinodzidza zvakawanda anditi. So next week futika next week tichataya kuti tiite sekudaiwo tichaita forgive and forget anditi tichange tine forgive and forget. Also tichange tine exclusive interview naDhafu anditi. So we are tizosangana naDhafu wekunaiza boom anditi tinomuzwa Dhafu nowadays tikuita ma-interview nema-celebrity. So itaiwo muchitipa ma-suggestions enyu kuti munoda kuti celebrity upi auye. So last week people they suggested kuti pambouyawo Dhafu wada kumbosangana naDhafu. So next week anenge aripo. So tichaita interview on Wednesday and then on Thursday tine forgive and forget, and then on Friday like today tinenge tine tichimbogadzisa ma-relationships anditi tine chirongwa chakaita sechatinacho nhasi chemudzimba kuitira dzimba dzedu dzinge dziri dzinonakidza, dzimba dzedu dzinge dziri dzinotapira vazukuru, tinodanana zvinhu zvichifamba zvakadi zvinhu zvakanaka. So ndinoda kutendai vazukuru, let's subscribe kumachannels nevazukuru vangu vamboya panapa. Taona big sister Shai ane channel yake inonzi Banyai TV iyandaisa panapa. Let's go and subscribe ku Banyai TV. Also to batano subscribe ku Your Boy Beats, and if Your Boy Beats, let's go and support to subscribe. Also tangatina Lady Skara B, let's go and subscribe to Lady Skara B. Tino support basa riri ku channel kwa Lady Skara B anditi basa richienda mberi zvifamba zvakanaka. Panapa pachona ubwa subscribe na Uncle Saint manero anhasi dai marara zvakanaka, muve neweekend yakanaka vazukuru mudzimba umu, mudanane anditi mudanane zvakanyanya ende mokwirana bonde renyu ringe riri rinonaka anditi musakwirane bonde zvichisara zvichibohwa. Communicate anditi torai manotsi atataura panapa and then mobva macommunicata kuti bonde rinakidze mudzimba, mudzimba munakidze anditi.
Thank you very much. Thank you very much. Gogo Kudzidza. Thank you very much. Ndaona machikommenta zvakanyanya. Thank you very much. You tried kupinda mustudio. Next weekend munge muripo Gogo Kudzidza. Toda kuti tinge tiri tinonzwa kuti munoto kudii. Tinzwawo kubva kuvanhu vakuru handiti. So thank you so much. Morara zvakanaka. Ndimbocheka macomments kuti God bless you so much. Don't forget to subscribe. And also tine videos atakuisirai, tine videos ataisa ndai munoona videos nokumbira munoona. Pandori rimwe video randachitaura panyaya yemasturbation before kuuya panapa, ende munonzwa kuti masturbation kuita sei, ende kana iri masturbation yakanakirei nekuipirei. Tichange tichitaura nyaya yemasturbation yekuita bonyora. Go and watch that video. Na Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ukanzwa mumwe munhu ane achiti ndine uncle firinyi, so ndinobva yati mbate mumwinze padare. Morara munyasha vazukuru vangu. God bless you so much. Chibva tati much love.